Master Nero. Ghetto Rambo Arts Entertainment proudly presents Zimbabwean's best Wakazvikanyira. Vari muno mumamado maningirina akanaka manje mapoteto aya akanaka pane mvura yakapinda mapinda mvura mvura zhinji chaicho kana yaita kutodiridzira yakasomira chaicho Svikewo. Svikewo sekuru. Svikewo. Ah, svikai. Pane vanhu here apa? Ah, yo maboni, muzukuru wangu cha. Ah, sino sise. Sise sawa. Ah, mukasemda. Ah, ndamuka, ah, wamuka ngo. Sise chawa. Ah, ndauya sekuru. Watouya chawa. Ndatouya sekuru. Ah, ndauya. Basa reri ah, ndatouya sekuru. Oh, ndandori sise manje, badza ndiro ndiro badza. Sakura manje ka. Sakura manje. Eh, wontemerawo ze ipi yakadai so hehuni. Munga ngoro kana nhatu ngoro ipapa. Handiti unozikwanisa kwanisa nhasi handiti ka? Aiwa, andokwanisa sekuru. Aiwa, andotema sekuru, andotema ndimboregedza. Oh, ya bhozi inini ndinoda kutoti nhasi huni dzedzi tiende dziende nhasi dzinoende kwamutare huni idzedzo ngoro nhatu ndodzisa mumota nhasi pota ndobva dzobva dzaenda. Aiwa, sekuru ndoshanda sekuru. Ah, ndingambozoshanda sekuru. Ndobasa mashanda ndinoita sekuru. Kusvika zomatendeni koka. Toti unge wapedza usakura handiti. Auziva kuti demo racho kana wapedza tunga topa maminesi mangani kuti wapedza upedza. Ah, one hour chete ndinenge ndapedza ndopedza zvese izvi hazvo zvatoita sekuru. Oh. Ndokuti hakushanda sekuru munza ndinoshanda sekuru kai mosiziwa wani. Ah, alright aiwa achiita achiita tone because toti before kati kati 10 o'clock dzichaya wapedza. Kuda huni nhasi chai chai. Alright sekuru. Ah sekuru gesa Nhasi chai rege. chai ngoro Saka nhatu. rege ndishande sekuru. Alright. Alright. Alright Okay, sekuru. aiwa chiro basa rako iwe. Handiti ka. Ah Yeah. sekuru rege ndishande sekuru. Okay. Sekuru hamunosiyo chimunyere sekuru. Acha chimunya. Ah, chimunya chamari chimunya. Ah, chimunya. Sekuru ndakarara nenzara Ndoshanda. Isaya nguva yakwana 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 Atenda ndine mazwi mapfupi baba wangu ndiri kuona makabva kuviga munhu mazuva mashoma apfuura ndiani wenyu Zaira kufambidzana nechiri kutaura. Bhadhai kuno. Zvakanaka teri. Inatsiyo. Shu Michael. Hamzi hama dzenyu. Ndiani? Ndinotenda ndira ndiprofita baba wangu ndaona kune nhau yakapingwa pamakati kunoviga muchakabva ndaona akamira mupame vanhu vanizwa baba wangu. Muri kuti makamuviga asi ari kurarama. Manzwa baba. Mhepo iyo bandu vana yakutambudza. Yasunga mabasa ako nekurarama kwako. Tauro chauri kuita muupenyu ndachishaiwa wanzwa baba wangu. Beat Moses. Zvazvo shu. Sure apa beat. All right, tenzi. All right beat. Ignacio. Ndatenda Gabriel. Ndinotenda mukati Wini medare. wini beat. All right, Ignacio. Crow crow. Show me Sure, Kairi. beat Moses. Ndinotenda Apa Gabriel. dai, bro. All right, Oh, tenzi. ndatenda Gabriel. Ndatenda mukati medare. Pamberi pouso wako. Muimba achaimba kuimba kwangu achiita. Iwe unenge uchizviyeresa. Uchisumudza ruoko rwako mabvezuva. Uchibata chipfuva chako. Upe basa. Handizwa baba wangu. Uye ndinotsvaga basa uri wane. Ndikuda kuti udzoke panapa. Mazuva matatu zvinenge zvatoita. Ndatenda. Manzwa baba wangu. Ndotenda. Aizaya nguva yakwana, Aizaya nguva yakwana. Simudza ruoko rwako mabvezuva. Nguva yakwana, Aizaya nguva yakwana. Izvozvo. Aizaya Matatu. nguva yakwana, Ndatenda. Aizaya. Baba wangu muteuro ndakupa ini. Chatana zita rako. Tikana mabvezuva. Mumwe chete mumwe chete. Muimbimba. Chiomba. Muzukuru, zvaunoona kudai, ngatishande muzukuru. Kunyange zvazvo mvura isina kunaya gore rino, haisusi kukohwa takakohwa. Tarisa uone dara redu kupakisa kwarakaita. Nzara inotidii? Hapana. Ipapa kuita kwatiri kuita uku, kutori nevamwe izvozvo vari kutoshupika kuti basa toriwana. Iwe muzukuru, ngatishande, ndokuguta kwacho kwatichatoita ikoko. Uchatoona izvozvo kashamwari kako kaya kawaitamba nako, izvozvo kari kushupika zvisina tomboiti. Kari kunzi kakambooneka hameno marimwe zuro kuraindire kwanhengo uko kachitoparapara kutsvaga zvekudya. Uchazozvinzwa. Iwe shanda muzukuru. Kada uka Ah, basa rinowanika. Ko zviri kunzi mabasa ari kunetsa ingwa. Hauna kunzwa here kuti kwakapinda vakomana vekunyika iye inonzi Nigeria, vana Dangote vachizovhura makambani muno. Kuvhura makambani uku kuri kutotaridza kuti imimi vafana vechidiki munowana mabasa iyi. Munomawana mabasa vafana. Chikoro kaindi sekuru. Ah, chikoro chei? Kutunga masagi iwaya pasimendi paya kunganzi kungaitei basa nechikoro ikoko. Chiona ka zviri kuitwa naiwe mukoma wako Tinashe, handiti vari kungotitumira mari apo nepapo. Tiri kumbofa nenzara here? Hausi kudya paunoda? Kuno kuruzevha asi chihuta hauna kuchidya iwe. Ndakachidya sekuru. Chikafu hamusina chikafu here? Totoda kutotiwa chikafu. Toti mukomana atouya nechikafu toisa chikafu. Ah, uza zvibetseri chinhu ichi. Ah, unofana nzara hameno kumusoro kwaenda kutsvaka izvi. Tinoda kuti nemvura hamusina mvura vanhu zvakukomburamira. Ah, zvakaoma. Anoshandira mukomana, ah, isu tinoti atouya. Chiita iwe iti gadya gadya uye umhanye unotora mari. Ita handichanyatsoona ndiverengere uone kuti madhora mangani atumira ndangoona pakanzi chii apa. Matumirwa $10. $10? Inga yakawanda chaizvo. Toidii mari iyoyo? Rega ndimhanye ndinoitora. Eh? Rega ndimhanye ndinoitora. Mhanya unotora. Idirirawo kavaenzi maheru. Kutemeswa huni kana kumboitwa kana mahebu ayo. Iwe nhamo yacho iyi. Iwe. Ndoda huni sha wonditemera zvimatsotso zvakaita tsotso idzi. Ndokuridza ndawana sekuru. Ah, shamwari, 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 shamwari. Ndodzinobvira sekuru. Ndoda huni sha huni kwadzo matanda. Shamwari, ini ndati ndinoda matanda. Ona sha uku kune pungwe sha uku kune chechi shamwari. Dzokutanga kuridza pamoto kutanga Aiwa shamwari, Dzinoita isi nyaya matanda sha, ndinoda matanda ehuni shamwari. Shamwari, Alright, tsotso shamwari, ndoda matanda ehuni shamwari. Saka manje ndoita sei manje ndodziripo Sha, indotema matanda uko matanda, una imwe miti yese yakamira pese. Ah, shamwari, ah, ndakuya shamwari, isotso shamwari. Saka ndoenda saka chiripoka mari yacho ndiaiwa. Ndokumbirawo mundipewo mari ndokumbirawo. Onai kana kumba kwangu chaicho kana pakutangira. Ndoita Cha, sei? cha, idzi itsotsi cha, Gogo ndokumbirawo, ndokumbirawo gogo. matanda cha. Itsotsi cha, ndine matanda ihuni Saka cha. ndoita sei? Aiwa cha, plus plus futi mari atombokupi futi mari cha. Chingori pepa chaukanga ndongenda mukangawo nhasi ndongodyawo. Hapana kana wani hapana. Cha, hatikupi kana wani cha mwari. Mari yacho atombokupi futi mari yacho futi. Hatikupi mari cha mwari. Kungorasa karedhiyo kako zvinei? Iwe chii iwewe? Haa nhaimi wee. Zvandikugadzira Uchitadza kutenga kanaka kako kanotowaraidza manje kanovaraidza hezvo patsika kandigadzire zvinhu zvandiri kuita inini. Kuzoridza kamuridzo mumikwa makagara mega mumba muno. Usadonitonga. Siyandiite zvandiri kuita. Kabuda. Imbonyarara. Adai kazo. Apo watondikanganisa zvinhu zvawachitoita futi iwe mama. Ngairire tione. Takamirira kunzwa redhiyo. Mbomira iwe. Tengai redhiyo svinapa. Hatingambomirira chiwe yakafa kare kare. Imbonyarara iwe. Aiwa kana. Kanganisa zvandiri Hakana. Mbonyarara mani. Ndichinyararirei? Towaraidza manje uchitonzwa news. Ikakakaka ukachingogara yachigadzirwa everyday kasingamuka. Chatsvaga kamwe raiti. Chatsvaga. Rini? Zvakuda iwewe. Amanyanya. Mina ndikagadzire kanomuka ikaka. Pamwe akasobvira kasingamuke karedhiyo wacho. Kanoita. Ah. Zvimwe zvinhu itova serious mumba muno. Mai mwana. Mai zvanyadzi. Kuona handisi kuona waenda kupi? Vaenda kunotamba panze. Unotamba panze? Eh. Nhasi ndingamboona ndingaona chibage kuti ndingaise kutamba panapa ndisione nyama yatinayo iyi. Saka ndingaite seapa hachana kuwana. Hamuna kubikawo chikafu here ndingakwanisa kuti ndingambodya ndimbozoona ndisione yangu tsvaga chimwe tingaite sei? Baba zvanyadza, vana vatorara nenzara. Ini ndakuenda ndaneta nenhamo dzepamba pano ndokusiyai mega. Zvinhu zvose ndakutengesa ndichienda. Musare nenhamo yenyu. Chinguri makabvira. Saka ini ndosara nani panapa manje? Chinguri makabvira kuti kwese kwamunoshanda munongoya musina mari. Saka Vana varara nenzara ndosara nani? Ndosara naniko pano? Munosara mega nenhamo yenyu kana mukasara mega muchandifunga. Mashoko andinokutaurirai baba zvanyadza ndeyekuti muchandifunga nerimwe remazuva. Chisarai pano naenda. Chisarai Saka ndoita sei manje? Kana simba racho vakadzi vacho inini handina kana simba ndine nzara kudai so. Chazoita upenyu hwakanaka inini. Ah, zvakaoma. Pandakangorambwa nemukadzi. Ndisina kana chimiro kana muraini chaimaonesa ungonditi uyo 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 uyo. Ah, zvakaoma. Saka ndichambokumbira ndichamboenda kuti ndimbonamata Mwari ndimbopfugama ndimbonamata Mwari. Zvakaoma. Zvakaoma. Ndakana ndingandibatsire kana uyangu. Ya, ina kuna mdara kungu. Unondibatsira ini. Tane mdara takanipuka na chibage chokukangana pakiti ndipeso. Ndakwanisa kungoramba. Sei. Maswera mwanangu. Yes, musha uri sei? Kwanga sei? Kwanga kuri bho. Wafamba hako zvakanaka. Ah, alright. Mai mwana. Baba mwana. Ah, ndane nzara. Ah, sekuru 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 kungu. Hako muzukuru. Mamuka sei sekuru? Tamuka muka. Tamuka isi. Mamuka sei pamba pana? Ah, pamba patsvene. Achiitika. Eh, amene kunopiwa. Zvako sekuru. Mbijanawo. Eh. Kuti mbijanawo. Ndauyawo panapa sekuti ndaona sekuru rino mane makarimawo chikafu sekuru. Saka makandipawo chibagewo zvacho bhagidhiwo ndikwanisa kungogaisa ndikwanisa kurarama. Wati kungokupa? Eh, ndokushandirai munogona kungondipawo kabasa ndoshandawo ndoita semwe ndipawo chibage ndokwanisa kuendawo kuti ndione kuraramawo. Iwe chiri kunyanya kunetsa chiwe. Sekuru mvura payakanaya zvinhu zvacho ndakatraya kurimawo asi hazvina kubuda sekuru. Baba vako, baba vako yanga iri hurudza yaizikanwa mudunhu rino rese zvekuti isu tanga tiri varimi vekumasure-sure. Iwewo mwana wacho ndaikuziva muchirima chaizvo kumba kwenyu. Eh, tairima tairima ndizvozvo chaizvo. Usimbe usimbe uhu wakazobva nekupi? Unonditerera, handei unonditerera. Handei unonditerera. Sister, mundiregerere. Tambe newe. Tambi zetu wani. Oi sekuru. Zvakanaka. Saka sekuru ndakuenda kumombe. Wakuenda kumombe? Ko watogadzira chikafu? Ayi ndagadzira sekuru. Ah, zvakanaka muzukuru ko chevaenzi wasiya imomo. Eh, ndavasira mumba imomo sekuru. Zvakanaka uzoziva nguva yekuzovharira mombe. Alright sekuru. Ya, tokuona wauya muzukuru. Alright sekuru. Iye muzukuru wotofona kudai. Eh, muzukuru wasekuru. Ah, zvawakaita takazviona. Eh. Ah, hongu. Ah, tinotenda soko. Ah, ndokunonzi kuita uku. Zvakanaka chose. Inzwaka muzukuru. Pane kanyaya kadoko doko kandinoda kukupanga. Eh, handiti unoziva shamwari yako iyi? Eh, iyo, iye ari kuuya kuHarare ikoko. Makarima sekuru. Ah, uri kutoona muzukuru kurima kwandakuita uku ndakutoteedza masimba ana baba vako ndo vakandidzidzisa kurima kwandakuita uku. Ya. Ini handitogoni asi nekukura nezera randave ndiri kutotsanzira nemuzukuru wangu mumweyo Alright. waunoziva tiri Eh, ndomuziva. Ipapa ndiri kutotsvaga vanhu vekuti vandibatsire. Uya uone, ngatifambe nemunhu. Sekuru apa. Ah, makarima. Uya uone. Ah, makarima chibage chiri right chinotanga. Tsvaga vakomana vemarikicho vekuisa muno Handitika. kuti vandibatsire basa iro. Aya ndinoshanda sekuru. Unoshanda? Ndinoshanda sekuru. Iwe hausi nyobe. Aiwa akana sekuru chamunoze mudhara wangu airima kamudhara wangu. Ah, unyobe unenge wakunyanya iwe. Kana sekuru. Wakunyanya unyobe iwe. Kana sekuru ndorima. Kuzosvika pakudai. Kudai wotokundwa neni. Neni. Eh, ndizvozvo sekuru. Musharukwa wadai. Ah, sekuru zvakangooma sekuru. Tarisa uone mapfekero andakaita. Ah, sekuru muri right ka sekuru. Nezvauri izvi jaya rakasvika kudai. Ndakasvika zvangu munongoziva sekuru parakazongoenda mukadzi wangu pai pai. Ah, zvachobva zvapinda muzvese. Idzo nyaya dzevakadzi idzi munombodzifambisa sei? Munombotanga mapangowo mazano nanatete. Takambopangwa zviri mazano asi ah, mukadzi uyo Asi chimbondiudza mwana washamwari wangu kuti ko iwewe mukadzi uyu wakamutora pai? Sorry hako, ndokumbira ndokuchera mvura. Siya hako ndoenda nochera. Ndokumbira ndokuchera. Handisi kuda. Ndikuona kuti hauna kusununguka. But wandiregerera wewe. Ndinotoziva handiziva ndatuma. Asi watonditumira madara. Aiwa, ndasingatomboziva. Pane zvandachifunga zvakawanda. Ndokumbira undiregerere. Awo waita basa ako. Yangu ndoenda nochera ndega. But wandiregerera. Enda kuregera. Ndokumbira fona. Wanditumira. Hazvisizvo zvandakutumira. Otherwise dai ndainzwa mene ndogona kutuma munhu asina foni zvikazoita. Asi unoti kudai wangosvika kungobuda But handina kutumira kuti ndikuda foni. Asi kuti pane zvinhu zvandaichimbofungawo musoro mangu. Asi izvo zvaitika. But pane zvakutondibatawo zvinoita kuti ndikumbire foni. Unoziva zvimwe zvinhu zvinogona kungoitika ari mari ada kukonekta. Unozonditsvaga. Ndokutsvaga kupi nesista sadaro? Ndokutsvaga kupi? Tosangana muroad sesangana. Ona chana zvandiri ndikaramba ndichifamba nawo. Zvandambokuudza zviya muzukuru kuti haa pano pawauya pamba pako sununguka. Aiwa sekuru, ndakasununguka ini panapa. Imi sekuru, ndimi sekuru wangu, sekuru Gunguwo. Handimbokutyei ka. Ndikatosvika na usiku ndonoka ndonoka dhora isekuru. Iwe haungonzwi nezita racho kuti Gunguwo? Eka sekuru. Gunguwo. Pawangosvika pese ziva. Eka kana kudoro chaiko munozikana sekuru. Kana sekuru Gunguwo asvika, munenge matosvika sekuru. Tatosvika. Saka ini ndaona sekuti kuti ndikubatsire ka, chinhu chakanaka iwe semwana wasawira wangu kudai, zvandakuchiita apa, ndakuchikupa mari. Mari yondokupa ika inokwana kuti iwe ukwanise kuenda kupi? KuHarare. Uri kuiona mari iyi? Ndikuiona sekuru. Mari iyi, mari iyi inokwana kuti ukwire bhazi kuseni, woenda pamusika weMbare. Ndakataura nasawira wako Tina kuti anokutambira pamusika weMbare kana wasvika ikoko. Izvozvo chaizvo. Asi zvandinoda kukukomekedza, uchibva kuno muzukuru, ukaenda kuHarare, usangoti wawaona wese wada, wawaona wese wada, wawaona wese wazivana naye, kunge mazivaniro atinoita kana tiri kupi, tiri kuno kwedu kumusha. Aini sekuru, handidaro sekuru. Kana ndokunge usati wamuona panzvimbo yandakamuudza kuti musangane, asi ndakamuudza nenguva dzauchasvika muHarare. Ndinokumbirisa muzukuru wangu. Sekuru, ndinosvika. Kana Sekuru. wave Sekuru, kuHarare, mandita basa sekuru. kana wave kuHarare, ukashanda, ukati shande shande, unaite uchicheuka kumasure kuti kwandakabva ndakasiya. Aiwa sekuru, handikangamwe sekuru. Ndinotoziva kuti sekuru wangu. Usazokanganwe nhamo yauinayo yekupfeka madhumbu iyi. Ndoda kuti ndikuone kana wobva kuHarare. Haa, pada kana wonditakura ini sekuru vako Gunguwo, takuenda mundaramo. Takurai sekuru, sekuru. Haa sekuru, mandiyamura sekuru. Haa, mandiyamura sekuru. Wonditakura toenda mundarumu. Toda kutofamba iri zhimba. Aiwa, zvinoita sekuru. Tichienda. Zvinoita, zvinoita sekuru. Uri kuona zviri kuita iye Tina, kupfeka tubhutsu twemhando iti, wakutokundwa neni musharukwa. Ndiye Tina uyu. Asi shuwa sekei sekuru. Iwe Makachena. unayo cellphone? Cellphone handina. Ini ona sekuru ndinayo. NdiTina wese uyu mukushanda umu. Haa, ndikasvika ndikashandawo sekuru ka, haa, ndinotenga sekuru. Chokwadi muzukuru. Haa sekuru, vandibatsira. Chigara zvangu zvangu zvatoita. Take two, Abraham. All right, Ignacio. Betinai Pete. Sure, apa Pete mo. All right, Mikael. Trona. Yebadai bro. Tatenda. Ndatenda baba wangu. Inzwa mazwi mapfupi. Ndaona urwere hwamira pakati peropa rako. Manzwa baba wangu. Muprofiti waMwari, asi mweya uri kutaura kuti anzi ndaona urwere. Baba vatori murwere, ishe. Baba vari kutobatsirwa murwere uyu. Vabatsirei baba. Alright, Ignacio. Baba, nhau iripo ndeyekuti mutori murwere pamura miri wamuinawo uyu. Aiwa, ndanzwa tsitsi, ndanzwa tsitsi baba. Ndichikutarisai muchinokufamba, zvandituza, zvanditambudza, nekuti mukati mekurarama kwenyu, aiwa, muri kuteerwa nemweya yakaipa mukati memarudzi. Nhasi uno ndakatotarisa muviri wenyu, ndanzwa tsitsi. Vataurirei dare. Trona. Ndiri kuganhira dare. Alright, Ignacio. Ndatenda muprofiti. Alright, tenzi. Nauya maudzwa baba idi. Manzwa baba wangu. Ndaona kunosvetwa kweropa shoma pakati perudzi rwaberekwa. Manzwa baba wangu. Saka hapana pauya waizopona. Manzwa. Ndanzi ndikuvakire mitoro midiki pakati peropa rako. Uchachengeta iwe nemhuri yako. Ndatenda. Musondozitapa nombo nhatu. Nemutiso. Muimbiimba. Baba achivakira muteuro. Muchasimudza muteuro wemabvezuva. Manzwa baba wangu. Muchidana zita renyu nemhuri yenyu. Manzwa baba wangu. Muimba achiimba shoma. Ndatenda. Tsitsi, rudo, runyararo zvinobva mudarira yako. Simudza ruoko rwako mabvezuva katatu uchidana mhuri yako. Runyararo Ichengetwe nesu. zvinobva mudarira yakobe. Tsitsi, rudo, runyararo zvinobva mudarira yakobe. Tsitsi, rudo, runyararo zvinobva mudarira yakobe. muharare munoda kushinga handitika zvoda kuti iwe rega uve munhu ari checked up akangwara ngwara kana ukapiwa basa woita basa rinoita basa wangwarira ndakamunzwira tsitsi zvandichaita panapa changoita kuti ungotanga uchingocleana mushopu andiona shopu yangu yese handiti changotanga uchingocleana cleana uchingorongedza rongedza monera timboona tinogona basa nini izvezvi zvandipo ndine appointment ndakubuda saka usara chiona chicleana cleana worongedza rongedza zvinhu handinombonza any fuck up any problem. Alright, mabauti. Alright, sawa chana naona zvakanaka. Gadzirisa zvese izvi masika akadonha uchigadzirisa gadzirisa makasuma achiona achitika ehe aiwa unogona ehe uchiisa zvese izvozvo izvi handitika ehe. Mai mwana ka upenyu hwati kurarama mazuva ano nenguva upenyu nengori nani. Ataure zvedu baba womwana. Handiti Sokuonawo kuti kana nyange mumba macho nyange ndakapinda utombonyara. atimbayewa Upenyu kwakugona upenyu hwakanaka zvakanaka singaiti zvekuti kana takadai so handiti Ah, taure. taura upenyu kuti right. Eh, nekuti mazuva ano kuona vamwe matamburira vari kuita ana kutombomira mushe. Ah, zvinomira mushe. Baba womwana ndakapinda akamutaura. Saka ndadzoka ndasiya zvakaita mukicheni macho. Handiti. Ndikati ndichitotaura ndichitopinda. Eh, amuoneka mai mwana ndokuteso kuronga chaiko chaiko. Akasviba kudai. Amboyo ndokunonzi upenyu hwakanaka aiwa. Ndihwo upenyu. Namaiti Aiwa, unomuka mari. aiwa, chaizvo chaizvo. Saka apa mai mwana akapera kumwedzi apa tikatoma dzesikaisa kubuda kana titsvage mota tingatsvage mota taibhipi yemota. Ah, izvo zvemota izvo baba womwana zvakutodaka imi. Handitika. Eh, Aiwa, mazuva aya taibi yemota Amuna tikadaro mai zvinoita zvinosarongeka. Asi dai mukangoramba muri kubasa kwenyu nekuti kunyangwe kamari kangokutambiswa kanenge Eh, aiwa, pari zvino tikadaro iyo zvinoita ah, zvinobuda asi baba womwana achangosara munomba Eh. kangonditengera ka four plate stove kangu kari keblack Alright. zvinenge mandiitira Aiwa, rege tine next week panopera mwedzi wa. zvimwe zvese izvi makaita basa zviri zvakachena changosara pamwe kuendawo kakuchechi zvakaitwa vamwe varume Ndichechika. Aiwa, nekuti kuchechi. zvese zvikuzara kwakaita mumba ndimwari pamunenge Aiwa, mazotenga kuchechi kana matitendo haini ndotofarira kuzoti kuenda. mazotenga kamota kenyu kaya makunditamburawo kani muchindisvitsawo kapachechi amoti zvinenge zvaita Aiwa, ndo chaizvo chaizvo kuchechi ndotokuda haini kuchechi handitomborami. nekuti kugarika uko kandi mwana anotokomborera saka tofanira kuti baba kuchechi mai kuchechi Exactly. Aiwa, tinoenda kuchechi handitomborami. Mufundisi wakati ndo baba vangu kwangu awa vanofana Hauzonyari. Hauzombonyari. Chechi ndikanotofarirawo kuti aiwa toti saka tingaendeni. Asi zvakare ndine nyaya yemwana uyu. Eh. Kungoti kwaari kugogomere unaida kuti mumbomuchinjawo zvine vedu. Aiwa, hapana Chese chakaita. ukapa murewo. Amoti kuri nani? Aiwa, tinoendesa ipi kwamuri kuda imi tinoenda Tombochinjawo kasi vanhu vane tumari twavo. Tombochinjawo mwana tombomuendesawo ikoko. Kwaari kukwanyanya. Saka ndaitofunga kutoti ii munogona kuramba kuti mungochinja mwana chikoro. Eh. Saka tomisawo pabhodhingi yepamurewo here padhuze apo. Alright. Aiwa, hapana chakaipa anokwanisa kungoenda square. Nekungoti nguva diki diki hautori nguva uri murodhi unenge watosvika. Watosvika exactly. Aiwa, hapana chakaipa. Hapana chaizvo. Ndozvinotikana chaizvo. Saka ndo zvandaichitongoti ah ndimbotaurawo nemi nhasi maererano nemwana nekuenda kuchechi kuti kamukaenda Aiwa, kuchechi hapana chakaipa. munenge maguma. Ini ndaitombozvifungawo futi izvozvo asi ndaingoti ndaiti hatinozongotaurawo. Ah, mufunge mandifadza baba womwana ndachitoti ii vanogona kuramba nhau iyoyo nekuti kutanga kutsvaga nzvimbo kakunobudisa mari yakawanda. Handitika Handiti zvamangotanga kungotaura daiso aiwa ini kuchechi ndinofara. kunoda kuendwa. Aiwa, zvinoita. Aiwa, Tobva zvinoita. tangochinja mwana wedu ndokuti zvinyatsoonekerawo. Aiwa, ini handina chandinombo chinondikonesa. Zvese zvamunenge zvamunenge mangoronga Ende mandifadza mufunge. Kudapi? Kudapi? Imba haichaiti kutaura chokwadi hazvichatoiti izvi zvanyanya. Ida kuplastiwa imba iyi. Ah, muchaiti tsikidzi tinogona kurumwa Anditika. Dust, ah zvanyanya kana makutotsvaira makutotsvaira chaipo yakutotora tumba macho hamusi kungoita. Ndo vakadzi vanoda mari vanobvuma. But zvino zvichibvira nemi imi musingambosiyewo kana kunwa doro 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 doro. Tingaiti Doro manje doro. Hatina kuita Ndarega doro here. Eh. Ndinongobhajeta ukapa shoma kamukadzi. Pashoma pe ipapo pashoma pakutotenga Ndikambotoka bag kudoro uku kauku kapichano kabegresimenti kaone. Aiwa. But dai tumari manje kamukadzi. Dai tumari manje totabuda uku. Toipedza yese. Asi mune tumadhirikiri kani? Pane zviri kuitika. Madhiri angu pane zviri kuitika chete. Oh. Ah, alright ndingati chii? Zvinoita. Tinotenda zvaita. Aiwa, zviripo. Kose mamiriro aita imba iyi kai. Anyanya. Temesa musoro. Anyanya kana kuchinja hatisi kumbochinja zvazviri ndizvo. Ndongoti ndikarara soka. Gaya kuti imba iyi ichapera rini. Shuwa here? Ah, zvinoita. Singe kumberi uko. Kunyanya makasiya doro zvinotoita. Chokwadi kadoro doro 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 rozozinyanya. Padoro manje ka. Handidi kunyepera mukadzi. Ndokuitawo pichani. Yedoro. Eh, kanobvisawo kahafu. Saka hapana chatinoita. Aiwa. Hapana Ndozvinozoita chatinoita. kuti ndironge manje izvozvo. Ah. Doro chete handichamboronge. Oh. Eh. Aiwa tinotenda zvaita. Tinotenda zvaita nekuti vana bamunini vakasouya gore rakapera vachauya gore rino vanongoona tiri ipapo. Pfungwa dzangu zvadziri kuita soka. Chii futi nhaiwe? Zvinyatsondiitira. Ah, musadaro kani chii chikunetsa? Iri nyaya yekuvaka iyoyo. Aiwa. Mwana wangu inini. Mwana wangu hatisi kumuona panapa watakashaya panzisa. Asi ndikumboti kuna baba kuna baba. Mwana wangu ari iwe ndiwo kuziva iwe. Mirai titaure manyaya. Last week tete vakafona vakati mwana wenyu akatizira hanzi vari kuziya kwaari. Akatizira mwana mudiki diki yauya uyo. Dumbu rake ndingagona kutakura nhumbu yaiyoyo. Kwanai kwadini iwe ini? Zvichibvira nemi maisada kuti mwana uyu atsurwe. Kamwana kangu kafresh. Maisada kuti mwana atsurwe tikada kuti titaure moti kusiya mwana. Yarara, Siya mwana yarara. yezvo nhasi muri. Yarara nditaure inini. Asi kuti chii? Ndini ndinotonga pano. Unotonga but zvakapauroma mwana wanyu akatoenda. Uchadii? Kana atotizira ndichaitei? Kamwana kangu ikaka yako kutizira. Ndozvitoripo bvunzai kana hanzvadzi yenyu ndo yakatondifonera chimbidzo kuti akatizira mwana. Kana mukachiita hasha yadeuka yadeuka hapasisina baba mwana. Zvakuda kutoti muchirizina semunhu mukuru izvi. Waidi kundiudza pesa apa. Ndaiti zvimwe vakakufonera izvi. Kuzondiudza wenyu baba. Nyenyeredza ipapapa kuti Ndakati vauye vega nokuti ndinonyatsokuzivai. Ndakatoti vauye vega kuzoitaura nyaya iyi. Kuziwana, kuziwana. Hapana chandinogoziva chokwadi handina kana chandiri kutogoziva baba mwana ipapo Mama ndiregerere. katakura, mama kawirirana. Kuwirirana chii? Mukati handi. Ndaizotambura nekumutsvaga mwana wacho kana ndaiziya kwaari. Wandifiringa. Wandifiringa pamba panapa. Ako ndakuenda. Ya toonana mangwana. Ndatipisa kutsu mani ei kuti ndonokera temu wamwe wakamira apa. Mubvutsa hamuna chirimo. Mungati Unofuna wakaleza. Chirimo Mira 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 mira. Ei. receipt. Tione receipt. Handina receipt. Konoshanda munomu ka inini. Wapiwa nani? Angongose munhu ushanda munomu. Wabaka iwe. Waba iwe. Handina kupa Vhara bhegi, vhara bhegi, vhara bhegi. Vhara bhegi. Saka Ndati vhara bhegi tiende kuofisi. Hakuna Hey, inoizeko nezviri kuitika pana hey mabauti Iwe, mabauti iwe. Chef, chef, aba mabauti. Aba kuba marusi biscuits. Mabauti problem yako iri papi? Aba baba iwe baba. Waita uri mustreet umu zama kuti urarame better life takatemba iwewe right. Basa rako rakupera. Ya, ungaba Hakwete Eh, eh. zvakadai. Sape pay. Kupinda nayo backyard. Ya, ya. Fanike kurume Pinda nayo backyard. Mukadzi remo backyard ana. Shwa, murume kuba kuba ma biscuits. Mopedzerana naye namai. Nekuno. Ya. Ndakatoronga kuti mwana wangu inini achiri mudiki acharorwawo nechi nemuchato wo. Kana nini vada kuti mwana achachatawo katizopfekawo masuta ari kungopfeka vamwe. Zvino manje todini kana atiziva? Hapana. Mungamudini kana zvirizvo zvaada iye mudzi? Zvinorwadza izvi. Tela! Uya. Ona kamuzuku, inini ndaakumbobuda. Saka kuenda kwandakuita uku, usara uchengete pamusha zvakanaka. Nhasi handiti hausi iwe une jana? Ya, uchengete pamba zvakanaka, ungoona kuti zvinhu zvedu zvakachengeteka. Ati sekuru, pamari yamungatumira mukoma hamuna kana karandiri kamungandiposera? Ungataura izvozvo muzukuru. Mina ndikusiyire, ichiripo mari, haisati yapera. Usare wakadai. Alright, maita basa sekuru. Wandiudza kudhara. Maiti zvimwe hanzvadzi yenyu yakataura nekuti inini ndakatoti paandiudzawo imi mama akutozviziya. Ewe, pindai. Oh, tisvike tisvike, asawira. Pindai zvenyu, pindai zvenyu asawira. Tisvike tisvike. Pindai. Eh. Garai nechepapo. Nekuno nekuno. Masitoro nhasi vamwe vachandiona, mangeba nhasi achandiona. Ndinenge ndichimvura. Ndatombonwa kana supa chaiyo chaiyo. Ndakapedza ndozonotora mombe. Temte mama, ndozonouya mombe haa. Zuva rinenge ratodoka. Asi mombe ndogona kuzotora kadhakwa iyi. Ah. Mena. Sekuru mari yavandipa ishoma. Ndaindofunga kuti vandipa mari mari mari. Vakatumira mari. Kwakadiko kuno? Aiwa, kupenyu kuno asawira. Kwakadiko kuno mari. Tiripo makadii zvenyu? Hayi, isu tiri vatano. Kuri sei kumba uku? Ah, kumba kutsvene. Aiwa, totenda. Ah, sawira. Eh. Oh, mukazenge makagara zvakasurikana surikana kudai chii? Ah, inyaya dzedu dzemumba ah, ndedzedu. Ah, kutaurawo nyaya dzedu. Ah, ndizvozvo sahwira ndati rega ndipfuure nekuno ndichikuona sahwira. Naika. Aiwa matoita basa ah, matogonawo matitokorerawo. Svondo iro riya patakaguma kusangana kumusangano kwedu uko kubhawa uko. Ini mazuva ano handichaite zvekunwa zvakanyanya kai. Oni makasirei? Ah, ndakambomira zvishomanana. Aiwa aiwa. Ah, sahwira wangu yo. Kugadzira kautano. Aiwa zvakanaka zvakanaka hakudorodo. Doro manje rinotoita kuti utowedzere pfungwa futi ka aiwa nokuti imi munorida aiwa padoro apo chandakaona ndakati chimbochidye zviuta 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 kuti chiwaka miri aiwa pakuwaka miri zviuta ivavava sawira ndizvozvo ndizvozvo sawira ini handisi kunyanyogarisa uchagarisa wira handichagarise sawira kumana uchindiona kuuya kudai ndine mashoko maviri matatu andaichida kuti timbo tiyanana tiri waviri awaripo here kana zvetitenge izvo izvo zvaida kana amai vari parutivi asi nyange vakavepo ngavaite kunge nzinzinzi Ndambotaya kubva pandakabuda basa pai paika. Ah, zvingati ndikumbotaya kuti ndimbopinda kana mumaraini umu komu. Chimboona ana sahwira ambogona ka. Zviri kuramba. Saka imimi chimbomirai timbokuvhunzai nokuti zvinhu zvakaoma vese vari kurarama munyika vanoomerwa nezvinhu unototsvaga zvekutoita kutotsvaga mabasa munosvika ipi muchingoti zvakaoma zvakaoma tichadyanana munomba Kuzama kumbotaya chako chaiko asi hazvisi kumbobuda. Zvekuti zvingangowanika tarisai zvandava ike zvino tarisai zvandava chikafu chaicho munomba chiri kushaiwa mwana kuchikoro yaenda kubhodhi munhu womurume anomukira achienda kumaindasiri kunotsvaga umwe mabasa kwete kungosara muchingotendera muchingogwesha nemba imwe Ndikutsvaga wani ndatomboenda kunasera kumagwavha uko kuti akambonondibasa akati ati. Kuteedza kwana asawira zviro kuti ndokuchabva nebasa kune maindastiri anotsvagwa basa. Ini kutombozama ndakatomboenda kumasasa uko. Zvino baba womwana pano ka tichatadza kuwira nenhau yenyu usada kutsvaga basa. Aiwa mai. Ini ndoda kudya ndichiguta ndichipfekawo zvinopfeka vamwe vana vechidiki. Imi semukadzi mufanira kundinzwisisa kuti muona sechini haina kumira zvakanaka. Aiwa aiwa ndokunzwisisai ndichisvika kupi. Aiwa Zvinhu hapana chiri kuchinja baba vemba kureva kuti ndimi musoro wemba munomba. Ona kasawira. Eh, panonzi pachiwanhu ka. Eh, azvare nhongo azvare sheshe. Asi apa sanduko. Azvare sheshe azvara nhongo. Kwakanaka here nhai asawira kwamunoti inini ndotongonzi ndinzi nzinzinzi kuita kunge ndisipo ini. Nyarara mai mwana nyarara. Pane gadziriro. Gadziriro. Gadziriro dziripo ndofunga watonzwa zvandareva pandati. Aisawira. Ingoti gagagagaga nyaya yako. Ko madii kunyatsotaura zvakanaka-naka nerurimi rwatinonyatsonzwa makadai kudai so Ukada kutaura hatinyatsonzwisisi. zvechikurukuru izvi zvemberimberi zvana tateguru. Taurai zvenyu hatinyatsonzwisisa chingoti igano kuti izvozvi zvitatomirira kuti titeerere kuti nyaya yacho inyaya yawa. Saka mai mwana musamungati mwana kuenda mumba kwenyu saka ini ndinoti ndoita sei? Amen. Nekuti ndaneta nezvepano. Nokuti isusu takavimbisana kuti tisu kubva munhamo nomatambudziko tinge tiri tese handiti. Ndashinga nhamo ndatomboirarama. Ndiyo nhamo yacho. Ndiyo nhamo yacho yatarimbisana yacho ka iyeye ka kuti nhamo nemurugare Baba womwana tiri tese handiti. kuswera takatarisana mumba munomuka hamuunzi chinhu. Hakuna sadza richauya patebhuru kuswera takatarisana muno hatidyanani ka isu. Ini ndinoona zvokuita semunhu imbomira imbonipa Dai muri vekuona zvokuita kubva January to December rino takubata tobata rino rakunopera. Dai musati mawana zvokuita. Aiwa inga ndomboyawo ndikanika shuga ndinga ndambowana ndangopiwa Kashuga kacho karipi mumba umu hamuna kana chinhu. Izvezvi munoona ndakagara kudai ndatoswera nenzara. Panze chaipo hapachabudika. Svika ndatopiwa dhora nasawira wangu. Zvino dhora hamuna hupfu, hamuna shuga, Hamuna munyu, hamuna muriwo, saka dhora renyu richatengei pano? Rinondibatsirei? Tinombotengawo chingwa che Ah, baba womwana, baba womwana, baba womwana. Ndotoona kunge makuda kujairira ini nungo chaidzo kubatai. Muchipedza tumabhawa muchimwa tumasese utu. Zvino muchauya muchirarira pano tumasese itoto. Kana Pano. hatimbodaro, hatimbodaro, hatimbodaro. Zvino muchazviona. Pano ndati muchazviona kuti zvinhu zvatochinja kubva izvi. Hazvina kutombochinja. Munhu womurume unofanira kushandira mhuri yako uyu. Ndoti hapana nzira isina makwidza. Muona nzira yaita makwidza sei tozo takuita tanomudzikisirwa Kudzikisirwa wacho uchauya rini? Ipapo takabvira rini? Tanosvika Maraini yese yatakapotedza papi patisina kukumbira. Papi patisina kusvika. Hapana nzira isina makwidza. Sipo chaiye yekuwacha hembe hamutorina. Tsvina yega yega yakazara munomu. Aiwa zviro aiwa tiri kugadzira. Muchingoti kuchaita mudzisirwa pamakwidza mudzisirwa. Achapera rini mikwidza yese? Ichapera tsvagai basa zvikuita mwarume. Zvimwe izvi mungatotaura izvi. Mutonotsvaga basa. Kana mukashaya basa ka muchaona zvichaitika munomu. Pane imwe futi imwe nyaya futi. Kwandishanda kwekwe pane imwe shamwari yangu yakazondiwa neimwe basa saka musi wemane ndikutoenda kubasa izvi. Endai, ini ndoda ngoziva muchindiudza pano kuti mapa basa. Basa takuenda kubasa Nhoroondo izvo. dzenyu idzi ka idzi ndaneta nadzo. Upenyu wakutodzoka upenyu Ndati wakachera nhoroondo maoko. dzenyu ka ini ndaneta nadzo. Aiwa takutodzoka panga. Indongoda kuti mozongondiudza kuti mawana basa zvekuti kwavasahwira zvekuti kupi ini handisina basa nazvo. Aiwa tinogadzirisa. School fees yemwana chaiyo chaiyo makapedzisira kubhadhara rini mwana aidzidza kuboarding ike zvino akutodzidza munomu. Asi mari yacho yekutobhadhara yeschool fees hamutorina. Ndo zvinoita upenyu. Ah. Upenyu unongochinja Vamwe unotenga vana vari sebhiri. kuenda kuzvikoro mwana ari kuswera muno ndakamuvharira dho. Akaenda kuchikoro vanonotandanisa. Matema awanda. Aiwa tinotaura naye. Gadzirisai. Tinotaurirana zve hapana chinhu chiri chino. Gadzirisai kana ndati towirirana munomba muchigwere munopisa gadzirisai. Togadzirisa. Mari yacho ndikutoenda basa muti wacho mutundu wacho rembi tomuti cheuti. Ndinoti wacha nei nemvura ka. Aiwa muno kuto ndoona zvokuita semunhu mukuru ndokusha Ona izvokuita. Tsvagai sipo. Tangai matitsvagira chikafu mozotsvaga sipo yekuwa chaiyo. Aiwa Titori nenzara muno. Ndinotsvaga Iye zvino nhasi hapana kana pekutangira. Nyarara nyarara mai mwana. Vasiya vataure ava. Ah, pamwe inyaya svinu ka ine utano. Aiwa ndanyarara. Taurako sawira. Saka ndamboti sawira kadzi imboita kunge nzinzinzi nyaya idzi dzaida varume. Aiwa ipapo Taura manje sawira. Zvakanaka mandipa mukana. Ya. Nyaya iripo ndechimhandara chenyu ichi. Pane mukwasha. Mati? Mukwasha. Mukwasha. Chimhandara muchanetsa. Mukwasha. Chaizvo. Aiwa kana sawira. Chaizvo. Inini. Chaizvo. Inyaya yatonetsa Taura nyaya yako. Hatitodi zvokunetsana nemasabira kutaura chokwadi pamberi pamwari. Tini ndasiye panyaya yekutisesa rugare pamba pano. Taura. Ndokusaka tiripo isu. Taura, taura. Isu hama dzenyu dzepedyo. Kana pakufa tisu tinokuigira. Naipapa tisu tinokutungamirirai zvakare. Saka nyatsogara Taura, zvako. taura, Garisika. Aiwa baba chagarisika pasi mukuta bachagarisika pasi. Zvinhu zvakanaka izvi Iwe Sawira. ukureva kuti mwana wangu waroorwa here kana kuti udakedza kutaura kuti kudii? Pari kuda kutozobviswa roora Sawira. Aiwa kana uri pamba unotombopera sabira kuti uchitombohamba pamwe ndinokuziya baba mucha. Ndinokuziya kuti unotombopenga. Nyatsonetsa naivavo baba. Aiwa Mwana kana wangu sawira. Sawira ndinokumbira kuti dai wazvibata semunhu mukuru Sawira. Aiwa tivarege varege tinyatsonzwa nyaya yavo. Sabira munhu mukuru vari. Vanyare ichokwadi. Taura, taura. Aiwa chigarai pasi zve vanozotaura sei kana makavadaro. Zvikundibata. Zvinobata mwana mwana mudiki zvazvo but chigarai pasi muteerere kuti vanoti kudii. Taura. Zvakanaka ndinotenda chose amai. Taura Nekuti nyaya. gadziriro iyi iri kutonzi mushure memasvondo mairi mukwasha ari kutouya kuzobvisa. Mukwasha wacho ndeweku. Kubvisa. Kubvisa kwamukuda ke mira. Kubvisa kwamukuda kuedza kutaura ipapa ndekupi ikoko? Kutoroora chaiko. Nemiwo kubvisa mari zve. Mari. Zvakanaka Sawira. Une mari naika. Mukwasha wacho ndewekupi? Anogara mubhorodhero. Kubhorodhero chii? Kubhorodhero kwakawanda, kubhorodhero Kupi ikoko? Kubhuruku. Zvirati vane mari vanhu ava. Mari. Sawira. Handitambozounza Nokuti inini ndikutotarisa kuti Mira, mwana mira, yaro. mira. Ah, ah, ah. Mira. Mwana. Zvamazviro kwazvo Sawira. Ikai. Nyaya iyi yakanaka iyi. Ugonzwa. Inyaya yakanaka but mwana achiri mwana mudiki. Apa ndo panoshanda. Homwe. Mari ndoyamunoda. Musi kutarisa upenyu hwemwana. Homwe. Ah. Homwe mai mwana. Handidi kunyepena Sawira. handisazvifarira. Chokwadi ichocho. Zvisinei ndinotenda negamuchiro yenyu ina handichagare. Handiti kasawira. Regai ndichi Kumanya manje mwana wakena nenzara here naisawira sawira mumba ndemedu tichadya tichadya sawira tinongotarisira wati zvarini sawira sondo rinouya sawira sondo rinouya tokuona yasawira Alright, maita basa. Zvakanaka. Mofamba zvakanaka. Aiwa. Toda sawira wedu uya uya mabhauti ya Nabamunini zve. Nabamunini wake tafiwa auone manje wakuronga manje Ehe, ichiitei kuti mugadzirire kuitira kuti panozouya vanhu zvinhu zvenyu zvinenge zvakarongeka. Handitika. Ehe. Saka inini ndichanyanya kugara pareke nditomhaise Eh, matoronga izvozvo kuitira kuti zviite chokwadi. Aiwa. Mongorongawo semunhu mukuru zve. Handitika. Ehe, kwete panoda kuzova- kuzodzoka ka adzimai Vasawira wakadiko upenyu? Aiwa, haa utano huri nani. Vakadii vasawira vangu kumba? Aiwa, kumba vanofara. Kurova vedu we mukabva mati muno hamuchasviki. Aiwa, haa kuuya here? Tingave takanganwa kuna asawira. Aiwa, watogona sawira. Mauya akakuzoona vasawira vedu. Ndizvozvo chaizvo chaizvo. Aiwa. Wagona sawira. Ndizvozvo chaizvo chaizvo. Saka uri sei upenyu wako sawira? Aiwa, haa utano ndihwo haunoona Aiwa, sawira wasimba mazuva ano aiwa. Hauone so. Zvaunoona asawira ka. Ndauya nekakanyaya kangu kadiki diki. Asi kahombe. Kanoda iwewe. Uripo. Nyaya iripo sawira ka. Unoona kamwana kangu kakaya. Ndukazveka mwana wako iwe. Kadaikudza. Ndiye muchaneta ka. Asikana kaya kaya. Musikana uye, eh. Ikakaya. Ndakambokudza muchaneta here? Muchaneta. Ah. Andakakudza kuti kakatizira. Eka mazuva aka ndamushaya ndamushaya mwana ndamushaya mazuva aya. Kauya nenyaya yekuti kanoda kuroorwa. Kuroorwa? Chaizvo chaizvo. Sawira sawira sawira. Makorokoto sawira. Aiwa. Zvenyu zvatoita. Aiwa zvaita. Saka ipapapa nyaya iripo sawira. Ndati tibatirane pamwe chete. Ndizvozvo chaizvo. Unozaka kuti hazvisi zvekuti zvemunhu wani. Ndizvozvo ka pano mwana pano patakazara nasawira ka ndizvo. Eka ini ndini sawira mukuru. Sawira sasawira Eka. Hauzvione. Ini ndikafa indi ndoita first kupinda mugomba iwe. Waona Vasawira. Shamwari wakaona vasawira maita zvinhu zvakanaka. Ah, sawira sawira. Iwe. Saka ipapa pamotoona yekutotamba ipapa. Sawira. Sawira urimo here uko? Sawira. Ah, ndiri masawira titambire zve. Titambire asikana. Kurova vayasawira. Taura zvako asawira. Ndarova here vasikana? Musadaro veduwe. Todiko vasikana nenhamo iri muno. Nhamoiko, kusvikira kwakadai chokwadi. Kupi nhai asawira? Akawanda. Ah, vasikana. Shoma wida ukutsikana. Vasawira zvakaoma. Mama yacho mazuva ano haichatongo. Ndinokuziya. Zvakaoma vasawira. Chii chaoma iwe? Hakuna kana pekutangira kuno. Ah, usadaro. Venye havasi kuenda Kubva rini? Kana chikafu checho chokutotitambudza kuno. Ah, usadaro. Ndinorevesa. Kwakusauya kwakuzotaura kumba kwangu nhai. Kunyara vasikana ndakabvira. Uchinyarei. Vasawira ati mungoona penshi yachikundira ndipo tumunyu ndipo tuhupfu zvakaoma ndakutonyara. Asi iwe ndinokuziva kuti shoma chaiyo chaiyo hauidi unoda akawanda ini ndinouya wani Vasikana zvanyanya unopota uchinyara semunhu. Ndiri sawira wako izvezvi ndatouya tisingapedze nguva shamwari uchindiona ndauya kudai mwana ari kubvisirwa zvawangonzwa Eh, muchaneta. Vasikana magarika. Mufaro wacho wacho uri kumbogoneka ka? Ndazviona kani kana vasawira pavauya apa. Ndangoona kuti mufaro wega wega nestepi yabva yachinja. Vati Vaita mari. vakati ndonotora wangu vepedyo ndikati neniwo zve. Zvandanzwa zvekuti Zvake! Vasikana Kugarika kwauya kuHarare shamwari. Vaiti eh atizira. Eh tanyadzo zvinondezvipi hazi unotoziva. Asi unongoziva kuti kutizvira kunongonyadzisa iwe. Nevhiri. Ah, eh moto ririko. Nevhiri unotoyakadya hwindi. Ah, eh. Nhamo yapera asawira. Iwe tinoda kugarisa Imi machaja zvenyu zvese asawira. Ndinoto amasutu masutu ndinotopfekera ipapo. Maridzi anzi iripo. Kubva machaja asawira kubva maudza arume enyu kuti kubva vatochaja asi zvako zvekusakusa. Andinotoda chese changu chisaidi kwako. Masutu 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 sawira ndinoda. Nemombe yeumai ngaibve yasara nhasi. Taura zva. Musatobva vajedza nekuti kubhuruku kunogara vanhu vane chii? Vane mari dzavo. Vane mari dzavo vasawira. Iwe ngatiende tai. Motondibetsera. Aiwa madhara ndoatiregera taifanira kuuya nana mudhara ka. Hameno nyaya dzavo dzekukaribwa dzamwe. Ah, imi zvakaoma ana mudhara wacho plus zvemafamilies zvinonetsa mwari kumusha. Sombobatanidza makurumbidza mazvikurumbidzira bamnini. Tangoona kase vanhu vakapara mhosva akati kazononoka manje hazvizoiti. Ah, plus vanga vakutinetsa kakuti eh, vana baba vanozotitsvaga zvondiwana musati mauya so hazvizoiti ah, manje. Handika. Ameno bamunini tafi motoshinga matouyawo kunyaya idzodzi ndopamunodzidzira ipapo. Handika. Pamusoro iko. Eh, pindai, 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 pindai. Tsvakirai kuno 50 dollars. Ah, zvanziko. Toisa iri 100. Yechipiri sikaruwanze inova 100 dollars. Ani 150 dollars. Ah, baba ndanga ndichikumbirawo ruderedzo. Ah, ruderedzo. Ndingangokubvisira ndine 5 dollars. Mongounza 145 dollars. Handifunge pakaipa. Ah, zvanzwikwa baba. Yechishanu damage 400 dollars. Ah, zviri kunzwikwa baba. Yechitanhatu mapfukudza dumbu inowa 800 dollars. Ah, zviri kuoneka baba asi regai ndimbonoona vari panze timbonzwa kuti vakamira sei pahomwe. Eya kana zvakadaro haa zvakanaka. Aiwa. Haa tete tinototemba imi kana tiri pano so. Aiwa ndiripo bamnini zvatoita so pamauya kudai. Handika. Aiwa ipa maifunga muchandinyadzisa ba. Aiwa kana tatichiuya mungoti pane zvimwe zvanga chingokanganisa kuti kurumbidzwa tingadai takatouya kare. Handiti? Nekuti aiwa zvatoita so vana bhuti baba matonyarwa. Eh. Matonyarwa. Vakaita todzipwa. Vanopopota baba ivava. Zvoti kana isu tasati pene musikanzwa siri vadiki. Eh. Mai. Yaiuya mboma. Ndosaka tauya tete. Iko kumba kwacho ndandichambogara zvakanaka here ndimbonetswa. Tei baba vangu vanozouya anozoziva ndiri kuno Anovazivi akatera. baba mnini. Mumwe nemunhu anozwa baba vake. Ashu. Mombe dzedanga 15. Zvanzwikwa vabereki. Seven dzacho pamombe inouya iri mari. Zvanzwikwa baba. 8 dzine tsika. Zvanzwikwa baba. Ndotenda. Pamusoro vana baba, tasvika nguva yekuti tikuzisai mukwasha wenyu. Vakwasha venyu vasvika vakuroorerai ava. Takutanga nekuva kuna baba kwasha. Ava ndo baba venyu ava. Vamauya kuzoroorera vakazvara mwana mukadzi wamuinaye. Ava ndibaba. Ava ndibaba zvakare. Tinotenda baba. Takuenda kunana mai. Ava vamunoona vagere apa ndo mai vakakuberekerai mudzimai. Ava vari apa ndivasahwira vavo. Tinotenda. Vana baba svika nguva yati muzive mukwasha. Vakwasha venyu vakupai mari vakaisvonaka vanogona kuroora ava. Ava vane avo ndo mukwasha wenyu mudiki. Avo maonana kare avo ndovasahwira venyu vadombo vedu vauya kuni vachikubvisirai mari. Ava vagere apa ndo mukwasha varoora mwana. Yasvika nguva yekuti mukwasha achisunungurwa. Mukwasha sunungukai. Muno ndomba menyu. Mamwana wemuno mukwasha. Sunungukai zvenyu. Sununguka mukwasha. Usatye zvako kana une nzara zve zvauri kuda umbonoka usatye usatye zvako. Ndopamakarara apa. Ko masvika nguvai? Ndiani? Ndiri kushaya munhu kubedroom uko izvo makati funyunyu pasofa apa. Ko masvika nguva izvi? Ah, nezuro ndikazokanaka. Ah, Ndati marare pii? Ndakazorara kwasawira painezuro. Kwasawira kwakubva vakuti doro chikafu zvese nemba yekurara. Ah, nozo nezuro ndakazodhakwa. Madhakura Kudhakwa hamuna kutanga kudhakwa nhasi. Ndati hamuna kutanga kudhakwa rini? Nhasi. Eh, Vasawira muno mwana wodoro mazuva ese muchidhakwa muchidzoka kumba. Nezuro ndakazoita overdose. Makaita overdose yekutadza kufamba kuya kumba. Ko makazofamba sei kuya kuno? Mazofamba sei kwaedza kuya munomba? Azokutakurai azokuudzai munomba ndiani? Akazongodzikirawo racho pane pasazofambawo. Munoziva. Baba womwana kunonzi kujaira munokuziva ndiko kwamaakuda kuita. Jairira ndiko kwamaakuda kuita. Hamusati mambovata musipo pano. Aiwa aiwa. Garai pasi titaure. Pasi ndipo pandisingagari. Garai titaurane. Ndati pasi ndipo pandisingagari. Taurai kwamavata. Kwasawira wandisaka asi zvinhu Ndati vasawira vachadii? Vasawira vachauya pano. Ndoda kuvabvunza kuti makazopawo mabhaudhi imba yekurara vadhakwa here? Vakati kwete. Saka musugutsikana, saka musugutsikana Handikutsikani nokuti hazvisati zvamboitika munomu. Eh, saka igutsikani ndani kutaura mumbogutsikana mumbozvinoti zvikundu. Handikutsikani, handikutsikani kuti marara muri kwasawira kwamagwafa. Eh, wachauya, wachazouya pane nguva yamunozongowabvunza asi chini chokwadi. Ndati ngatichitauriranai. Vakati hamuna kurara kwavo. One imhosva kai. Two matogara maramba kutaura kuti marara kupi. Ipapo handifunga kuti tichawirirana nokuti ndinoda ndenda kuchida kuziva kuti kwamanga muchivanza kwakamboita sei kwamaramba kutaura kuti ndiko kwamarara. Chitendererera nguva yese. Nindarara kubasa. Ini kujairirwa nemi mabhaudhi handidi. Moti nhamo, moti kurara kusipo pamba. Mamarara ikoko vadii kukupai sadza? Devangokupai kasadza. Vazogona kupai ndekurara vasina kukupai sadza. Eh. Ah, ndivasawira pindai, pindai asawira. Titambire zve. Ndisawira. Ah, sawira sawira. Eh, mugare neapa. Eh, mukadzi wako ka. Eh, mugare nechapa kavasawira. Wako gara naye. Gara nevasawira. Ko mambomuka seiko nawo manetwa? Ah, tamuka tamuka tamuka. Mamuka seiko vasawira? Eh, wakafamba nezuro mushe. Ndakafamba sawira. Makandiri. Sawira tanga takazodhakwa nezuro kuimba kwako takazodhakwa paya. Ah, kufara Omirai vasawira. Mati kwamanga muri. Atokumba kwasawira wakadini nezuro paya. Vasawira zvamauya zvanaka. Ndakatouya kumba kwenyu. Ndakandida kuvhunza kuti nhai asawira. Vasawira venyu vapinda munomba kwaedza vakazorara here kumba kwenyu? Ndavavhunza vakati vakavata kumba kwenyu makavapa imba yekuvata. Saka zvamatouya zvanaka vasawira. Mukuona nyaya iripo ka? Atidi paka 10000 kai kai. Eh, kakarorwa mwana wangu kai kai. Amuripo imwe. Ndakandiripo vasawira ndakazvionera ini. Ndakabva ndati chi eh paka 10000 ka ikanombowa 200 dollars. 200. Vasawira chibhai mangomira makadaro. Mama Bauti chibhai mandipaka 200 makatiwa nhasi. Nezuro pandakazouya paya Ah, hey. ndakarasa mari. Hanzi ndakarasa mari mumba hamuna kana Mumba hamuna kana huku kana Andomborina kana bijana sawira. Dai musina kutotaura Sawira. Ndakatofika nezuro paya paya ka. Eh, pandakauya kuno paya paya. Ndakaona mumba hamuna kana chinhu. Chokwadi vasawira tanzwa nekurara nenzara. Hamusina Nese kana kutambudzikana nekupemha. Ndikati sawira wangu ndikamupa ka 200 dollars. Asawira mufunge manga maita basa anongotenda. Nyangwe sina kusvika asi makaita zvenyu. Asi sawira, Nekuti manga maita Ndakadhakwa amene vanhu Shavi rehurombe ndonasawira. Vasawira. Usanga shavi rehurombe vasawira. Vachitokecha. 200 ingaitepi? Sawira sawira sawira. Ingavasawira maita basa yabva yawira uko nekuti ikasvika uko inoendeswa futi Eh, kumba. musamupe Ah, vasawira ka maita basa. Unongotenga tengawo zvisimo mumba. Vasahwira maita basa. Ndo vanonzi varume vanoziva kuchengeta mhuri. Handitika. But sahwira unhu hwako usiyane nawo. Handitika. Sahwira kuti ndikutaura Zvinonyadzisa izvi, zvinonyadzisa. Ona mumba hamuna Zvinonyadzisa kana chiro. vasahwira, maita basa. Svika izvozvo ndikutopiwa tii izvozvo. Ona ndakaenda nenzara sahwira. Kuzoda wakaenda nenzara. Sahwira wandigumbura. Saka sahwira ka iwewo ka usagoita unhu wakadaro handiti ka sahwira. Ndikakupawo ukapiwawo zvinhu dzidza kusvitsawo kuchi kumba nemudzimai handiti ka ndizvo uri kutadza here Ah, ipapo vasahwira maita basa. Potai uchingovatsiura. Aiwa, uyu ndewangu uyu but ameno kaunhu kakangomubata ipapapa zvandigumbura chaizvo chaizvo. But sahwira ka zvisinei hazvo ine ndinotaura naye ndewangu uyu. Zvakanaka vasahwira. Alright. Sahwira ka ndoti mwana apedze kurohwa nhasi pacharohwa kuti kochituru ndogadzisa hunhu futi sahwira. Ndokuona. Kana neni vasahwira ndichakubudisei maita basa. Tiendesa. Vasingashandi. Hazvinetse baba womwana. Kuti achiko Nyaya yapano iyi ndo inonzi feya. Mazvinzwa? Nyaya iripo ndeyekuti kusabuda kwe200 munomba kuchabuda munhu. Munhu wacho ndiwe mabhauti. Ndaneta nenhamo yako pano. Tarisa. Wakanditarisa kudaiwo. Handisi wokutamba naye. Tarisa. Wakanaka mudzimai wangu. Pane chinoshoreka pandiri. Hapana. Varume vazere kunze uku vanotondida ndichiramba ndega. Saka moisa kunoita sei? Panhamo pakafiwa inga vanhu vanodya nyama wani. Nezvako ndaneta, urombe hwako ndaneta pano. Kuti musadaro musadaro. Ndakupa Wana wanoita ne wana nyarara, nyarara, une mhosva ka iwe. Ndakutaurira zvakanaka kuti kana uchida kugara muno 200 ngaikuti inini mari ndinoida. Aiwa ndichaenda kukumbira sahwira wangu anondikuendesa mari kuti zvigare. Kuzomirira kukwereteswa kwako ende imwe. Saka mutonditongetsera bhengi saka mutoenda kupi handina kana hama. Panze, panze, tubhege panze. Varume vazere munyika umu. Kuda kamwe netwa nekunetswa neturombe tusina kuti kutsvaga basa. Varume vakazara umu. Kune vanonzi varume mani. Vanhu vasahwira ava. Ava ndo vanonzi varume. Kuye ndakambozvifambisa sei? Dai ndakaonana nemurume uyu izvezvi izvi dai ndakagarika. Asi hazvinetsi. Kutondipa 100. Hazvinetsi. Ndichaona yekutamba vachadzoka vasahwira. Ndo varume. Topedzera nguva kunana mabhauti. Saka mukoma wangu zviri sei manje? Handizoita muri muzviona sei? Ah, ini ndiri nani mukoma. Kuri sei? Ah, zvakadhakwa muHarare muno. Handiti ka? Shuwa shuwa muri kuenda kutauni? Tiri kuenda kutauni. Alright, muri kusvika kuPakabana? Kupakabana, tiri ne concert yamo. Concert yamo. Concert yamo because mazuva ano kune kusina vanhu saka tiri Ya ya, saka chiri sei chando tsano? Chando zvakaoma. Tsano chando chiri kupagamura tsano. Baba hazvitauri. Chando chiri kutsemura. Ah, chando chiri kurova zveshuwa. Saka inozara nguva iko kombi? Inozara haingomire 2 minutes. Alright mukoma. Ndiwe ndiwe sahwira. Shamwari, uriseko shamwari. Ndiri right. Ah, ndiri nani uri kuenda kupi ke? Kuenda kutauni. Tauni? Kuchitungwiza uko. Kuchitungwiza? Uri right. Ah, gara kuno kumberi shamwari zare kombi. Mamuka sei mukadzi wasahwira? Ndamuka zvangu vasahwira, mamuka sei? Aiwa, tamuka isu. Ah, sunungukai zvenyu kugara muno maamenyu zvemuno. Vamuka sei vasahwira? Aiwa, vasahwira vapenyu kumba uko. Ah, ndimi matifunga ka. Ah, tangoti regai tingodongorerewo kuti sahwira wangu ariko here uko. Vasahwira kuzorora, munofanira kupota muchiyoka everyday. Aiwa, hakuuya tinouya. Gadzirai kakebi inenge iri paside. Nokuti vasahwira vangu havana kuzviona. Ah, kusatoona shuwa. Kukwanisa vasahwira venyu kana. Wakomana. Vomugodhizve nhai. Aya. Ari kukuona isahwira wangu uyu. Vaya. Kama bauti ka. Rombe riri. Rombe riri. Rombe. Asahwira. Aiwa. Ndakaritandanisa pano ini. Ndakamutandanisa ini. Akaenda. Ko ndomudii? Ari kupi izvezvo? Nezvandiri zvino asahwira ndosona ndichingotambudzwa nenhamo. Hei, takati zviri nani kutotsvaga vamwe varume vanenge vari nani vazereka vamwe vasahwira. Sanganisira nemi. Asi pane chakaipa pane zvandataura. Ah, shamwari ka. Shamwari. Ndakuudza ka kuti kombi inozara. Oh, Concert yamo yakatakura. Taura hako Pano mukoma. ndopane. Taura hako mukoma, taura hako. Rega nditaure shamwari wangu andasangana naye. Handiti ka? Ndiyo makore. Shamwari ka. Pano zvinhu zviri kunetsa. Shamari ini upenyu hwakaoma ndakadzimwa kumba nemukadzi uyu. Indawa kusauka so iwewe. Ndakadzimwa nemukadzi zvakatooma ndikana pokutangira so. Shamari uri kutambura ini ndiri nani uri kutambura iwe. Ndakambona mukoma wangu chitubisa. Ndakambogara pano ndakatomboita shamari. Chii chiri kunetsa apa mukadzi akadzingiswa namukadzi? Akadzingiswa nomukadzi asi kana mukadzi. Akadzi ari kudzinga ari kumhanyisa. Saka ndaita sei? Ukatoita hako rooro so pakana pakutsvaga mari so. Aha, uri kudzingwa nomukadzi anenge anomhanyisa. Saka zvakaoma saka. Ya, saka iwe wakashinga here iwe? Ndakashinga, wakuita sei? Kana kutsvaga basa kana kuita sei? Basa ndikutorida ndo zvinhu zvandinotsvaga. Sahwira, ndine zano randida kukuti ndikutaurire. Inde apa ndaenda kutaura handichaende. Zano iri iwe wakalimba mtima handiti? Aiwa ndakasimba. Masimba hana? Ndakasimba. Alright. Ngatiburuke. Shamwari, isusu hatichaende kutaura. Ah, vakomana. Aiwa, aiwa. Ndakutenda neshamwari yangu ikumba pane zvanetsa. Ah, alright. Akabatikana mukomana uyu. Ah, alright. Tokuona shamwari. Alright, alright, shamwari. Tokuona. Ndinoenda kombe kombe kapurona ndinoenda kombe kombe wanituma ndinoenda kombe kombe kapurona ndinoenda kombe kombe wanituma ndinoenda kombe kombe kapurona ndinoenda kombe kombe kanituma ndinoenda kombe kombe kapurona ndinoenda kombe Holy, holy, holy. Zvakanaka tenzi. Grow United. Zvakanaka mukati mekutenda. Zvakanaka tenzi. Ndinotenda mukati medare. Chaura tinzwe murume. Zvakanaka. Ndatenda. Muranda varume izwi andituma mazwi mapfupi mandinzwa nauya wafambira uri kunetseka mukati medzinza muna akabata zvaakabata mandinzwa baba vangu chokwadi iti hongu manyepo iti kwete mandinzwa baba ndizvozvo baba vangu ndaona pakati pedzinza rawaberekwa pana baba pana baba wako baba wavo vekukubereka sekuru wako vakuti sekuru wako nhasi ndivo vakabata zvavakabata ndivo vari kusenzesa ropa rako kushaya kwose kwari kuita pfuma yako kupera ikoko ndashaiwa chawaita chawabuda paupenyu hwako ndachishaiwa tekeni shu Hava. Zvakanaka Alright, Gnatsi. Zvakanaka Joshua. Ataurire Gnatsi. Ndinotenda mukati medare. Chiona murume. Ndanotarisa kwawabva uchinokufamba. Chandidzuza chanditambudza mukati merwendo uchinofamba uchinosvika mukati menyika ino. Ndatarira kumashure kwawafamba ndanoratidzwa mucherechedzo wembwa yange ichinofamba. Zvino chandidzuza chandinetsa imbwa yange pese pawatsika chinofunidza. Izvo ndikanobvunza denga. Idi vakanditaurira vakanditi chitarira murandarume chanomira pamberi pouso hwako uchinofamba paita ushirikita utewa uri kubva. Dai muri mukati medzinza. Uri kundinzwisa baba kutaura kwangu? Ndati ngwarei pakutaura ndizvo nei? Aiwa mani mama bauti. Aiwa shama unozondikuudza. Kuromba ndo kunoita. Inini zvemaprofita handidi shamwari. Chandidzuza chanditambudza ndechekuti une uchireketwa hurimo nhasi uno ungazoguma kana warohwa nemotikari uri kundinzwa kutaura kwandiri kuita zvakanaka holy holy zvakanaka tenzi i can't cross the river jordan without cup of tea holy is mabara wamuhuru kwazana makunga sei mutitemba musina tiramba zvakanaka tenzi gnatsi alright ndinotenda mukati medare rabi zvakanaka tenzi ndinotenda mukati medare alright Atenda Gabriel mzimu. Sure beat. Atenda. Baba chadaidza zita rako ma katatu mabizwa. Andizwa kwangu. Ndichita mitoro. Anditi ndizvo. Beat na beat. Zvakanaka Shona Rama. Alright Sure have beat. Mendro mendro. Atenda Gabriel. Ndinotenda mukati medare. Alright tenzi. Winnie winnie beat. Alright Alright Gnatsi. zvakanaka. Sure. Winnie winnie beat. Alright. Sure have. Oh ndatenda Gabriel. Oh alright zvakanaka. Ndatenda beat Moses. Ndatenda Gabriel. Baba wangu. Inzwa mazwi mazwi mapfupi. Mutoro wandiri kukupa uyu. Musatya baba. Hatibhadharise pano. Mandinzwa baba wangu. Ndezvemahara. Basa ndakupa basa izvozvi. Handiri kuda basa. Eh, nda kuti ufambe unotsvaka basa. Uende kwari kuenda. Nenhombo iyoyo. Uchafamba wakaisa muhomwe. Mandinzwa baba wangu. Mazuva ako matatu basa unenge wariwana tena. Aiwa timbozama tozoita kumwe. Inini zvemaprofita ndati handidi. Shamwari. Shamwari. Musoro chii? Uri right here iwe? Ko chii futi? Oh, chikuita sei? Ah, kwakaita. Ko chii kuchiita nini? Uyu nyarara iwe maprofita anobatsira kupiko shamwari aiwa manikuenda wega uri kuenda wega uri kuenda wega kumaprofita azviite Alright tenzi. Zvakanaka tenzi. varume vari kufamba munzira izvozvi. Wanzwa baba wangu, uchamhanya nemutizo nekuti ndaona wazodyiwa pfungwa kwauda kuenda. Wanzwa baba wangu, ndatenda, itomhanya izvozvi. Ndatenda. Mwari ndikuda kunonoromba. Ini handisi kuda kuti urombe. Kuropa hakite. Ane maprofita anoita. Maprofita haana basa shamwari. Ini handisi kumboenda kumaprofita shamwari. Makadiko madzibaba. Tiripo zvedu. Ah, ini ini handina mate. Ini handidi zvemaprofita ini. Alright handi. Right, ndi maprofita. Oh, atiende tiende. Bvisai bhutsu dzenyu musamapinda, bvisai shangu dzenyu. Kubvisa bhutsu futi. Mopeta matirauzi enyu musamapinda mukirawo. Maprofita anoita. Peta matirauzi, peta matirauzi. Ndakutaurira kuno takubvisiswa bhutsu manje. Tinobatsirwa apa shamwari, vanobatsira shamwari. Ndakutaurira. Ona mukomana angatara Taurunengwa shamwari changosvika shamwari. Alright, tenzi. Alright, hafa. Ndinotenda tenzi. Alright, tenzi. Alright, Alright, zvakanaka. Zvakanaka tenzi. Pfukamai, pfukamai, zviri pamuchizo. Pfukamai, ana madzibaba. Shu shu biti Moses. Alright, Ignacio. Oh, ndatenda Gabriel. Shu Mikael. Nebatai grow. Grinder Mikael. Ndatenda Moses. Alright. Alright, zvakanaka. Ndatenda tenzi. Shu biti Moses. Ndinokutenda. Ya ya Nebatai ndini grow magreen. Moses. Alright, tenzi. Shu biti Moses. Ndinotenda. Alright. Alright, mati mumbosvika pamasowe kama vamubatsirwe. Ya Mati mumbosvika pano pamasowe. ya tanga tanga ndaperekedza uyu neni futi. Alright, ndaona kaongo kapfeka boots enumber 7 so yakange wakachibata so. Size Ya 7. ya ya ndiye ndopfeka iyo size yacho. Shona evatai biti Moses. Alright, tenzi, Ignacio. Shu shu biti grow. Zvakanaka. Ndatenda Gabriel. Ndinotenda Shu biti izwa unzwa baba wangu. Manyanga maninyanganyura ndiani? Hanzi maninyanganyura ndiani? Ukasika nekuchembedza. Ipapo bvunza Shona bvunza Moses. imari. Alright, Ignacio. Alright, zvakanaka. Zvakanaka tenzi. Ndatenda Gabriel. Alright. Shu biti Ipapo Moses. bvunza imari. Tenda. Maninyanganyura ndiani baba wangu? Maninyanganyura ndiani? Shu biti Moses. Alright, tenzi. Alright, ndatenda Gabriel. Alright, inzwa murume nhau iripo. Zvanzi maninyanganyure ndiani? Haisi n'anga here maninyanganyure. Vakusandituma kuti nditaure chokwadi manje ndinge ndida kumbokudzvenga-dzvenga. Maninyanganyura inganga zveshuwa. Zvino uri kurwa neana sei? Shuwa Mikael. Grow grow Moses. Zvakanaka tenzi. Profita kutaura chokwadi asi kunyepa wanzwa baba wangu. Pamwe ndayedzwa. Wanzwa baba. Shu biti Moses. Alright, tenzi. Une nhau yekupfuura murume uyu kuti munobata handiti? Handiti ndizvo baba wangu. Uri kuzviona zvangandikudza zvezvo. Alright, crow. Chinzwai munzwa wakomana. Amuna adongorwa nebhutsu vane mhepo. Mari muri kuida. Wanzwa baba wangu. Mari muri kuida. Wakakosha. Wanzwa baba wangu. Basa rakakupera. Izvozvi muri kutuwira nemukadzi wako hamusi kuonana. Wanzwa baba wangu. Baba mukadzi wako akakudzinga wanzwa baba wangu. Akakudzinga pamba. Wakazosevhevhevhevhetedzwa neriri tsotsi randiri kuona iro. Wanzwa baba wangu. Tsotsi iri baba baba wangu. Ndakukutaura tsotsi iri. Mana ndaona maita mari. Wanzwa baba wangu. But mari yamaita mari ndeyeropa. Wanzwa baba wangu. Ndaona azokuchekeresa. Uzanongedzerani. Mari yeropa Badai grow Moses. Alright, tenzi. Shu shu biti. Alright, Ignacio. Alright, Shu zvakanaka grinder. Gabriel. Ndatenda Gabriel. Alright. Shu biti. Zita renyu baba nhau iripo ndeyekudai izvi. Zvino maonekwa nemweya muchiri kure muchinofamba saizvozvo asi nhau yenge muchinokakatirana inhau yekuti mumwe ari kuti hande kuna madzibaba mumwe hande kumaprofita asi zviri zvona yana baba cross the river Jordan that cup of tea mambera uri question mark nga Ah, shamwari ukaonisa mvura manje. Iyo sanzvenga sanzvenga kuyane mhepo. Sanzvenge. Alright, Ignacio. Alright, Mikael. Shu mukati medare. Alright, tenzi. Shu biti Moses. Alright, Ignacio. Alright, tenzi. Ignacio, Mikael, Kabrona, tenzi. Alright, Joshua Chikonanyika. Alright, Mikael. Erifari mamuri, erifari mamuri. Panguva yandatendera varume ava, zvandinetsa zvandidzudza. Pandavatendera ndanzwa dai kunobatwa nedzungu ndikatozwa kuda kuzviitira. Rufaro mamuri. Ya mweya uyu ndaunzwa. Wanzwa baba wangu. Kuzora baba. Mweya uyu ndaunzwa baba. Iwe hausi kuzvinzwa. Baba, ari mazuva pfupi mashoma shoma. Wanzwa baba wangu. Iwewe ndaona manoita mari. Asi wa wadya pfungwa shoma. Wanzwa baba wangu. Ende kunanga. Uzanongedzani padare. Biti Moses. Bro. Ndatenda Abraham. Ndatenda Moses. Ndatenda. Iwe ndaona wanapiwa mushonga. Manzwa baba wangu. Muchapiwa mushonga pichi pamwe chete. Muchanonzerarai kumakuva manzwa baba napo wangu. Pakati pekunora kumakuva, mira ndiprofite shoma, mira ndiprofite. Pakati pekunora kumakuva, nazonzwa nanga ichichi. Uye mumwe chete mumwe chete pakati pekunosiyaniswa kumuchaitwa. Ndaona iwe wadya pfungwa kana kuzoda kuzomuuraya. Ndaona mazonditsvaka. Manzwa baba wangu. Ndatenda. Shu shu biti. Baba kuti vatendera katatu zviri mutizo. Vapa nhombo imwe. Pangama pangama parwendo. Pangama baba wangu. Shu Moses. Ndatenda Gabriel. Biti. Alright, ndatenda Gabriel. Alright, alright. Ndatenda. Shu biti. Vape nhombo imwe imwe chete imwe chete. Iwe uchatana zita rako mabhizo. Kana dana zita rako baba unokasika. Atenda Gabriel. Tidai dana zita rako kasika futi. Magirini. Atenda. Magirini. Magirini. Atenda. Muchaenda kwamuri kuenda navo vangu. Endai hanzi kuita sei? Hanzi kukurambidzai mazuva ano vangu. Endai moita mari. Muchanditsvaga. Mandinzwa? Shamwari ini ini ndikutaya. Haurasi muna matoka iwe. Ini ndinokudzokutaya. Aumboita izvozvo ndikuudza. Kuromba ndo kwakanaka ndakuona kaya. Sana. Kuwirirana. Ah ah, tinoda kuwirirana iwe. Taurira ka. Hazviita izvozvo. Ini Uye yakuno hauite kana Timira. Kune imwe n'anga, kune imwe n'anga inonzi mani nyanganyura Wachiona ka pai pai. Reka ndikutaurire iwe zvine mari mani. Uri kutya vaprofita ndanoshanda apa. Shamwari wakalimba mutima here? Ndakasimba ini. Reka ndikutaurire. Kune imwe n'anga iri padhamu apa inonzi mani nyanganyura. Shamwari Mozisi unomuziva iwe? Ari kufamba nebenzi. Ndomuziva ex. Musombotiya ari kufamba nepajero. Ndikutaurire. Handi tikaite mari. Aiwa tomboza. Ah kana kana maprofita anoita. Shamwari ah ah. Hazviiti, ah kana hazviiti, hazviiti, hazviiti izvozvo hazviiti. Maprofita anoita. Ndakukusiya. Alright, asaka handi. Ndakukusiya. Ini munamato wako ndautaya ini shamwari. Hazviite zvawaita. Ndataya. Anoona yaya, waonekwa patime iyoyo. Tatosvika, tatosvika nyarara. Ayo tasvika zvedu asi eh, maprofita anoshanda yaya. Ndakuona, ndakuona, ndakuonani. Nyanganyura iyeyo Ndakuonani, ndakuonani. Chosani nzapato, chosani nzapato. Hama ndinyanganyura ine pano. Ndakuonani. Makirini, chosani nzapato. Ndakuonani. Kumbarata manje. Anoona. Kumbarata. Saka tinotobatsirwa zvakanaka tikaita mari here? Ita mari. Ita mari mira. Ita mari shamwari. Asi kana asingaone Atopfuma. Amuone here? Makadira namai. Tiripo. Kuri sei kumba? Ah, basa riri right maningi. Sure. Mukadzi wani? Baba. Amai mune murume rombe. Matanga ba. Murume rombe rombe rombe. Zvakanaka iva ofisa tokumbira kuona. Saka aitomaita zvinhu zvokuba muno kaimimi. Ndosaka tauya tati tokumbira kuona vakuru. Kocho chiri kuitika ofisi? Makadizve. Ndiwo amai wavo murume uye akaba mabhauti okuba mabhisikesi murume mukuru. Musadaroka ofisa makadii zvenyu amai? Tiripo makadiwo. Tiripo hedu tikubatsirei. Ndakauyawo pakuzokuonai ndichida kubvunza kuti kova mabhaudhi zvakafamba sei nekuti ndiri kungobvunza kubva mazuva ano havasi kuuya kubasa. Eh. Madzimai vacho. Eh, Aiwa, mona zvenyu vangu ava Aiwa, uyai zvenyu muone bhusi. Nakode kupa mantapa. Chindoona kutya. Ndikona kutya. Ah! Matakandima. Dzoka. Ampodi kubva manta. Apa. Adari pasekuru. Ombera shamwari, ombera. Padare pasekuru hapaitwe nyaya. Nyararai. Padare pasekuru hapaitwe nyaya. Pano munopenga akomana. Makerene! Ya makaita zvekutamba ka. Makerene! Makerene! Ya, ndina sekuru. Ndini. Ndakuona ndichibva uko. Ndakuona ndichibva uko. Ndikuzvinzwa sekuru. Iwe ndiwe mabhaudhi. Hanzi ndiwe mabhaudhi. Osaopa, osaopa. Hanzi usatye. Ndani maitima iwe. Hanzi ukasimba hana here iwe. Osaopa, osaopa. Vodza vanhu vagadzire for stock taking handiti tonight tine stock taking some vaga vagadzire. Makati zvinyana. Ah, basa ona tinaro. Takunetsaika. Ehe. Ndidzimai mabhauti ndandauya kuti ndizonzwisisa mera nebasa kuti zvakambofamba sei nenhau yebasa ravo mabhauti. Alright, amai. Mabhauti takamuchengeta pano tichitomutorawo semwana wepano tikazama kushanda naye zvakanaka asi dambudziko rokukumbira nechemumwoyo ozvichengetera hake. Kureva kuti mabhauti aida Mabhaudhi aida kundidhiridzira shopu yangu iyi, atondiwisira pasi. Mabhaudhi ndakamudzinga basa, akatoita laki ndakamuisa kuchitoro bcause ndakamuona ari munhu aitambura zvisingaiti. Ndatomuona kuti ngoendeswa izvo kujere zvipedza ongoro rega wangoendawo. Mangodiwo kudzwa tsitsi. Makada kutanga nyaya kuti mabhaudhi adzoke munomuka, hatichatowirani. Handina chandakambodya pane zvakataura. Hatichatowirira, makatoti mabhaudhi adzo mabhaudhi chaiye chaiye wanoziva. Akaba zvinhu zvemari. Zvinotonyadzisa, pamwe aitovigira chana chiri kumusana ichi. Hatina. Mabiscuits. Chataiona. Kutozoona munhu wotora mabiscuits zvinoti kwabviwa kure. Gudo ukaona Maita Mahope azara zvekubasa. Ini mvura, chirege oza zvaita kupepera sei? mabhauti kumba. Kwabviwa kure. Maita basa. Pakazobata mabiscuits zvidiki izvi, pamwe aitosunza mafiriji nyama dzisachisoro. Zvinoita zvikonzera. Anonyanganyura! Mabhaudhi! Mabhaudhi. Nyangai! Nyangai. Urai mukadzi wako enda musoro wake! Urai mukadzi wake uye nemusoro wake. Makerene! Asekuru. Nyangai, urai mwana wako enda musoro neruoko! Hanzi urai mwana wako uye nemusoro neruoko. Mabhaudhi, chikwambo ichi chiseta ropa vanhu, chita mari! Hanzi chikwambo ichi chinomwa ropa vanhu chita mari. Chikwambo ichi chiseta vanhu chita mari! Hanzi chikwambo ichi. Anonyanganyura! Ombera manje shamwari. Tapesana imwe muchasoka pokare! Ndapedza nemi muchadzoka futi pano. Ndifuna kupisa. Ndoda miya. Ndandizwa. Sawira urimo here? Sawira urimo here? Ah, ndirimo asawira. Ah, titambire, titambire zvevasawira. Aiwa, Garai nechapa. Eh. Tingobaya baya foni ka zvimavhidhiyo zvandachikuona izvi. Asi masuwa sawira wangu mabhauti. Upi zve asawira makurasika wemi. Mabhauti ndichamuti mungasuwiwa uye nhamo iyi. Eh, zvakaoma. Zvakaoma asawira. Eh, chiko chimbobviseyo kakepi munongogara makangopfeka kepi. Ko musoro uyu kusagerwa uku hanzi chii kwasawira. Gerwewo kakakati kakanaka neuku kuzveuku kwasawira. Asawira. Eh. Sure. Eh, vasawira. Aiwa, tichaita, tichaona kuti toita sei. Munofanira kugerwa gerwa ende muri kuita zvakanaka kupota muchiya muchitiona. Sawira wangu kana kudzoka kana kudzoka sawira wangu. Ah, vasawira havachadzoki. Vasawira havachadzoki pano. Kuti regeni kuonawo mukadzi wasawira wangu. Ah, maita zvakanaka. Chikafu chichiriko here uku? Chikafu chinenge chapera vasawira, chikafu chapera. Chikafu chapera. Regeni kunipo kamari ka Ah, chokwadi vasawira ndinokuziva kuti hamuna kuomera imi. Ah, ino andanzwa kuomerwa Ah, vasawira hamuna kutomboomera kana. Ah, yose iyo vasawira. Eh? Gadzirisai jaketi iri mupete kola. Eh, nyatsai kupeta kola zvakanaka, munonyatsopeta vasawira. Vasawira wakandizive kuti vanombokusiyirei muchibuda makadai. Eh, tinatsoigadzira. Eh, vasawira. Mungobatwa kana chingotora Eh, zvevasawira ndozvinoitwa izvi. Ndozvinoitwa. Ah, eh. Pamachona ka Hamuna vasawira. Regai ndibve ndatoisa pakatovanda. Adaika. Inogona Aiwa, ndizvozvo chaizvo. Eh. Ah, komane. Ah, zvakaoma. Ndaita kutogadzirisa iri tirauzi iri. Vasawira vangu vanongosiyai muchingobuda makadai vanenge vasingaoni. Aiwa. Kungogara panenge vasawira venyu vakati mukadzi wasawira mukadzi wenyu wani. Tingogaita mangogarira pano nhai vasawira. Mai mwana kumba uku manje. Eh, vasawira vangu unongovabata bata naye. Vasina kamari kedhiringi. Eh, kavasawira. Amondi pano pakutobohwa ndiri ndega. Amondi pano pakutobohwa ndiri ndega here nhai vasawira. Eh. Ah, rongai inoita imi muri munhu wechirume imi. Ah, eh, kunyaririra kavasawira. Eh, vasawira nyadzi dzinokukundai. Kwese zvekungori kumba kusiri kumba ndekupi nhai vasawira. Nechikuona kamukadzi wase unongo nechikuuya chikukubatsirawo zvinhu zvichiita. Asi kazvodawo muchimbogarawo ka muchimborarapowo ka semunhu ane munhu waari kubatsira. Mwari, hatizvina mhiko. Hatifaniri kusangana naakadzi, hatifaniri kugeza. Ukageza unokurumura mari, ini handigeze. Ndakutoona mari singageze shamwari. Alright, alright, ndokutaurira. Usasangane naakadzi, usageze unongochikurumura mari. Ya, ini handisi kugeza. Ya, ndokutaurira. Nyatsai kufungisisa kani vasaura venyu mazana havapo. Hamuzvionewo kuti havapo. Hamusi kuzvionawo shuwa. Sawira inini ka. Eh. Inini hangu handichagari ndisawira. Hamuchagari vasawira. mukadzi wasawira. Kochimboti garei zve nhai vasawira. Nhasi munomhanyirepi nhasi weekend. Aiwa, nechitika Upi nhaiwa zve. Eh, Vasawirawo kai. Aiwa. Ah, Vasawira. Ngatichimbogarai vasawira garai vasawira. Garai kani vasawira. Chiine Handiti makararako here vasawira vangu muchingori nawo. Chimbogarai munomba munobhowa handiti ndega kai. Nganimbononwa sawira wangu mai mabhauti kubva murume zvaakaenja ha haachatombode kana kuya kuzondiona asi anozonyanyawo sawira wangu zvinhu kana zviri right kumba kwake haatodi kana kuya kuzondiona rega nditoenda zvangu inini ndikasamufambira ngafambirwe nani chokwadi rega ndiende hangu Kushurukirwa kani vasawira. Amuna kuti matogona zvamaita. Zviro zvatooma Hapana chinokukarasa. Imi musaita kunge mwana mudiki. Ende ndasiya ka wachibika kakomba uko saka Kuno chikafu chiriko chigarai pasi ndibve ndangokubikirai. Aiwa, vasawira kupi zvekwamukayenda aiwa tibvirei. Aiwa zvedu. Ah, Uyai kuno uku. Uyai kuno asawira. Chiko chinotyisa ndimatanga nazvo here nhai vasawira. Handei. Master Thank you for watching Wakazvikanyira. Get ready for part 2. Zvinhu izviya zvakunakidza manje.